Icho emotional damage wangu njuzi yange ane 1000 years ichigara pasi pemvura so zvemaglazi yange isati yambozoona wangu mufesa akatoshamisika shit man batura advantage abaisunga bafondera polisi batanga kutora mapictures evidence kuti polisi zoona akuda kuona chii chiri muruoko chachabiwa nebhebhi kudai kuona isweet akadonha kuti dhine kuseka bhebhi rwaradya rosweet polisi chinosvika ichitora mwanasikana ichibaya nayo mufesi zvakachisara chitahamira nditangomboona hamwe mapictures ndioona kuti chii chiri kuitika aona picture avona bracelet hamira nditumire mufesi wangu ndimbonzo kuti aufa apa njuzu iri munzira kuenda kupolisi yaitoshamisika zvese zvayaiona zvaitova zvinyowani yasvika kupolisi yaitotanga kutambisa matishu aiza office wabva wagumbuka bva kuti dammit iye abva avhundukawo achibva ati ito dammit achivarova vachinowira kwakadaro abva adzokera ake kutanga kutambisa ake matishu ake apa mufesi uyo yanga akutone padheti nemumwe mwana abva atumirwa meseji nemufesi bracelet rawanditumira wangu ndire $6 billion mufesi akarohwa nebuka abva atosiya zvedheti zvaaitoita abva atanga kutosmaila achienda kupolice station svika kupolice station akudza officer uyu mukadzi wangu si pangoita misunderstanding naida kumufikisa officer vajamuka manje vakuti hakuna mukadzi wako wakadaro idzi bva dzatanga kuona tumasymptoms ekuita hypnosis vaburitsa laita rake abva atanga kuhypnotiza munhu zvakakurova officer akutoona kunge mukadzi wake zviya zvapaipa abva uchibva watomburitsa mupesa abva atubuda nebhebhi akumhoresa bhebhi kuti undiregerero pane zvandakuita but bhebhi harina charinoziva zvekumhoresana raitongomutaridza kuti chitoshamisa chii because yaitova njuzu hapana chaiziva but paakada unotora bracelet bhebhi abva apinda mudefend modes mupesa akati aiwewe uda kundirova iyaiya iwewe waizi abva abvunduka bva atanga kuti mira ndine naye kumowa anochinja chihembe but pakasvika parobot bhebhi rabva raona robot rabva ratanga kutedzera wangu chigaya vachaita pavachasvika kumowa wangu